Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndiye mukijasi kasotsoka zvakare zviri kupisa na skin aiwa zviri kupisa kachokupe timu yangu pasati pina pana zviri kupisa na chichi mongo bayo pacha subscribe sota musare pana zvitendo zvichitika zviri kupisa pasore Gondo TV anditi achitenga gwedzira Magaya iye zvinezvi akanyarira kuti 0 muchamunzwa atanga kana covid yapera. I am suggesting fellow Zimbabweans that every man of God who is not praying for sick people today should never talk about praying for sick people after the COVID situation. Ticharova vanhu gore rineri ndokutaurira. Ticharova vanhu kuti COVID yapera rimwe richabuda rotanga kuti vanorwara vese huyai. Ini ndikangokunzwa ndiri padhuze ndichakurova. Vanhu vakapera neCovid wakawanda iye zvinezvi COVID yapera wabuda futi. Wakuti varwere vese ndinoporesa. Ndonguva yekuti masango dai aine krawa isingapere vane zvithu vanhu vachipupura kuti ndakaporeswa namasango ndairwara neCovid maresults angu aya. COVID yakanaka kuti ine maresults positive. Wobva warohwa prayer uri pakrawa yemasango wobva waenda kupi unotestwa futi wobva wanzi negative. Hurumende yedu ingadai yezvinezvi iri kuti tinotenda maprofita tinotenda mapasta. Dambudziko revarwere raita shoma. Varwere vese kana mashaiwa nzvimbo kuparire nyatwa fonerai vaMakandiwa. Ezvikari kungotaura zvisina nebasa rese kakangani ngoti kakambotaurira vanhu kuti kanoporesa. Kakavhurisa live haveni kakati ndinoporesa kakatoti kane zimba rekuwedzera weight nekubvisa weight. Vanhu vakanyepa kuti ndandine gumbo pfupi ndabatwa naprofeti rikareba. Vanhu havasi kufema izvezvi kasiyana nazvo zvekuporesa varwere kakuataka COVID vaccination. Hatisi kuda izvozvo mukomashingi. Imimi munonyepa kuti munoporesa varwere. Ichi ndo chokwadi chaicho. COVID chororo. COVID yakanaka. Pane zvimwe zvakarambwa nevanhu. Toda kutenda Mwari neCovid. Makoronyera ese afumuka. Iye zvinezvi vhakere chokwadika. Ndoyega iri kuguda. Amen. The true gospel has been tested. Yes. It is not a circumstantial gospel. Yes. We can still preach the true gospel in the pandemic. Yeah. We cannot change our goalposts because the sick man is well. It is the body that is sick. Yeah. Ungazvitaura kuti ndinoporesa. Kana vanhu vanoenda kwaMakandiwa izvezvi zvekunamatirwa naye vari kutosiyana nazvo. Vakatozvonoti ngatichanei nazvo. Kana zvese zvekuti anzi social distancing vana Makandiwa vangadai vasingaite social distancing. Vangadai vakati kuhurumende isusu tiri right. Hatina need social distancing. Anointing yatinayo pano. Haitombo haizviketeke izvo. As I speak to you now, Makandiwa's church should be conducting services as normal. There shouldn't be social distancing restrictions on in-person services. Because Makandiwa is an anointing that heals. So everybody who attends Makandiwa's church should not be afraid of COVID. Especially if it is from the devil, like he is saying. He is always powerful to defeat the devil. Shazangana, podcast anointing, na Satan. Makandiwa is saying the COVID is coming from the devil. Okay, fine. Let's say it's true. You are anointed to defeat the devil. Why don't you defeat him? This is your time to prove you are powerful to defeat the devil. Hapana. Atochinja nyaya akutotaura zveantichrist anzi 666 anzi kuchasara vanhu 1 billion anzi I'm the last messenger. Okay, let's go to the book of Nehemiah.
So you are going to need to be delivered from worshiping men. Yes. Because if you worship a man, you shall not be saved. Idolatry is something that go only in matters to do with idolatry. That's when God said, I will punish children for the iniquity of their fathers up to the third, even unto the fourth generation. He said it in Exodus chapter 20, from verse number 1 to verse number 5. You cannot worship anything other than God. So God spoke all these words saying, Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.